Tichida kutendai muri Zimbabwe nekuda kwesupport yese yamunotipa pano paSaint TV. Basa richienda mberi. Tichida kukutendai zvakanyanya nekuramba muchisupporta channel yenyu, YouTube channel yenyu Saint TV anditi. So ndichikukurudzirai kuti let's subscribe to our YouTube channel. Moisa notification bell zvakanakira kuti every time we upload a video you'll be notified. Ndichito zviri kudi kwese kwamuri kwese kwamuri kuma TV mana enyika muri Zimbabwe. So nhasi ndine nyaya ndoda ndinge ndinokuzivisai yakaitika kwaMutare kumakomoyo kuManicaland province. Pane mwanasikana uyo anonzi anga ane 13 years dzekuberekwa, anga ari grade 7, anonzi Charlotte Matanire, aidzidza pachikoro chinonzi paMaps primary school. Mwana uyu anonzi iye akazviuraya, akacommita suicide mushure mekunge anonoka kuenda kumba. Obva anetsana nemubereki. Munoziva vana tinombonetsa nawo pavanononoka kuuya kumba. Ndo zvakaitika kuti akabva anetsana namai naanti vake. Zvadaro mwana hazvina kumuitira zvakanaka, akabva acommita suicide. Mwana anonzi akatozoreurura mushure mekunge atotorwa kuendeswa kuchipatara kuti akanga amwa mushonga. Chinova chinhu chinorwadza, chinhu chinoshungurudza kurasikirwa nemwana nemakore akadai anditi. Nokuti kutotaura kuno kumwana anga atomirira kuti ange ari anonyora maexams egrade 7. Sekuziva kwenyu kuti vana vegrade 7 vari pagadziriro yekuti vange vari vanonyora maexams egrade 7. Ndo chiitiko chakaitika kumakomoyo uko. Mwana anotonzi akatozoshaika asvika pachipatara cheVictoria Chitepo Provincial Hospital kumakomoyo uko kuManicaland province. Aiwa, ndo nyaya yakaitika. Chiti nematambudziko kumureko kwamatanira, nematambudziko kuchikoro chepaMaps primary school nekurasikirwa nemwana akadai. Mwana mudiki kudai, chinhu chinorwadza kunge tinoviga vana vedu, zvikuru sei varivo vatine takatasira kuti ndiro ramangwana redu. Aiwa, ndo nyaya yakaitika kunzvimbo yekumakomoyo kwaMutare. Tinoti dai Mwari vanyaradza, zvikuru sei nyika yedu dzekukomita suicide dziri kuramba dzichiwanda dzichiendera mberi. Nhau idzi takadzitorawo mune inonzi Manicaland News, Manicaland News kana Manicaland TV Zimbabwe. From Uncle Saint, the only Zimbabwean uncle, for now tichiti much love. Ngatiwane mashoko mairi matatu ekunyaradza tinonyora comment section.